E, vadiwa vatariri tinokugamuchirai eh, zvekare pano paNhimbe TV eh, nhepfenyuro yenyu yamunowana zvirongwa zvakasiyana siyana. Muchikamu chadarika takaita hurukuro naSekuru Chihwa vachititsanangurira nhoroondo yavo, matangira avakaita basa, mashandiro avanoita e, tikaratidzwa zvekare zvimwe zvezvinhu zvavakatiratidza asi mushure maizvozvo Takazosangana neimwe mibvunzo yaibvunzwa nevatariri vachida kunzwisisa eh, kuti zvinombofamba sei. Saka muzuva ranhasi tati regai zvekare tidzoke eh, tichipindura imwe yemibvunzo yenyu eh, pamwe chete nekuenderera kumberi nechirongwa. Sekuru, makasimba here? Ndinofara muzukuru, wakadii hako? Aiwa, inini ndakanaka zvokuti. Pachirongwa chatakaita muchikamu chadarika E, vaoni kana kuti vazukuru kana kuti vatariri vane mibvunzo yavakazouya nayo e, mushure mekunge mabva kuno taita chirongwa taita hurukuro yatakaita e, saka vamwe vane zvavanoda kunzwisisa e, vane zvavari kuti aiwa hatina kunyatsonzwisisa e, kuti zvinofamba sei e, patsanangurwa apa pane zvakawanda saka nhasi tatiregai tiite zvekare hurukuro nemi tipatsanure e, mashoko iwayo nemibvunzo iripo iyoyo. Aiwa zvakanaka chose ndakasununguka kuti vazukuru vangu vari kwese kwavari vanzwisise kana pane zvamaibvunzwa. Ndinotenda. Aiwa e, vatariri e, kana muchinge muchida kutipa zvekare imwe mibvunzo tinogara tichingokurudzirai kuti munoisa mucomment section e, semaisiro akaita vamwe. Sekuru pane vakazenge vachibvunza e, panhau yechirongwa chatakaita muchikamu chadarika Vakati aiwa e, sekuru vari kutaura nyaya yekuti ivo e, panhau yemagamba pamakati aiwa ini ndine gamba rangu rinopa pfuma e, rinovhura nzira kunyanya kumigodhi kune vanoita zvegoridhe saka vazhinji vakazenge vakuti aiwa panyaya yemagamba pasekuru ngavatitsanangurire kuti hakusi kuromba here. Ah, waita hako mwanangu ndinotenda. E, magamba hakusi kuromba apa Magamba zvinhu zvidiki ndofunga ndakambokuratidza ina nhasi ndinawo ari pano. Eh, ari apa. Magamba eh, mushonga uno wetino gamba rangofanana nedumwa. Dumwa chinhu chaunokwanisa kutuma kuti enda undodai saka richinzi dumwa. Eh, mishonga yatinosanganisa makoma emiti nezvakasiyana siyana tozouya mukati medare toideketerera taideketerera yozoiswa meinoiswa ratogamba ndo mushandiro wazvinodii wazvinoita mm-hmm. eh. eh, nekuti vamwe vakazenge zvekare vakubvunza kuti aiwa sekuru pavanga vachiti ndiri mhondoro paya paya eh, tanzwa zvekare vakutaura nyaya yemagamba zvinofambidzana papi plus vamwe vakadzoka zvekare vachibvunza futi kuti mutsauko uripo pakati pekunzi mhondoro nen'anga ndeupi chaiwo chaiwo mubvunzo iwoyo zvekare wakadzoka futi mucomment section. Regai ndikupindurei mukutanga kwezvinhu izvi nditoriwo munhu aienda kumapfugamo asi mapfugamo akandidzosa mumusha mangu kuti kune nhau yakadai nekuti dare iri raiti e, watononoka ndichitori mudiki zvazvinoita ndezvekuti sekuru chiwa hawabudiba E, kana magamba zviri zvinhu zvakasvipa magamba ari kuseri kwangu asi ukauya mukati medare handingokupi gamba ndisina kukuzemenako chero mumusha mangoitwa zvabatwa chete dzimu remusha rinofuratira harizobudi haribudi pakasvipa mukati merudzi rwangu chaimo mutombori nemutone vanhu vakuru chaivo vakarambwa nedare riri pandiri nenhau yekubata bata asi rakauya pandiri nekuti ndakachena Saka mukunge ndichiita matare mune zviri kuseri kwacho ndiwo semagamba, madumwa, machii. Mikana inoiswa e, kutangira paruchengetedzo rwangu nekuti ndine gamba rimwe rehondo rinondichengetawo. Saka muchiona handifambi nemabodyguard handidii. Ndinaro gamba rehondo rekuti kana kuti nhingi ngaandorohwe rinoenda. Nhingi uyu ngaarware zvishiri chaizvo zvirimo mumatare. Kudzika kunoita dare pamunhu rinodzika richitsvaga zvakasiyana siyana pamwe pacho kunge richitochengera nyama yake iye pane zvinoda kuzoitwa mumusha mavo wosarudzwa kunzi aiwa ngazvigare pana nhingi kuti zvizomuchengete zvobara futi chiraramo chake kuti chive chiraramo chakajeka Ndomafambiro azvinoita. Dai magamba kana kuti madumwa atinoshandisa mumatare zvanga zviri zvinhu zvakashata zvine ropa kana kuti zvakasvipa dai sekuru Chihwa vasingabudiba Pamutumbi wangu ndiri homwe yasekuru Chiwa, handisini sekuru Chiwa, asi vanotouya pandiri vachitaura e, kana kuti vachisunungura. Saka ndavakudzai kuti kudaro unopiwa zvawafambira usina kuzvibvunza, wobva wazopiwa sambuko rako. Saka zvinde zviri mukati medare rangu semagamba nemadumwa, vazhinji vanobatsira vanazvo, asi havazobuditsawo pachena. Ndafarira ipapo pamataura kuti vazhinji vanobatsira vanazvo e, asi havazoburitsi pachena, nekuti kune vazhinji vatinonzwa vachitaura kuti aiwa, izvi handiiti, izvi handiiti, zvezvishiri zvamataura izvi. E, tiri panyaya yezvishiri ipapo sekuru, ndatoda kuti tinzwisise kuti inini handina mhosva yandaparira munhu, asi munhu obva angofunga kuti ha, uyu ndoda kumurovesa nezvishiri. Nekuti panyaya yamataura iyi, mangwana muchazoona vanhu vakuuya vachizara vachiti toda zvishiri, nekuti tangonetsana nenganyaya kadiki diki, munhu wototi toda kumurovesa nezvishiri. Saka zvishiri zvinongorova munhu here, kana kuti pane zvinofanira kunge zvaitika kuti mugokwanisa kubatsira munhu kuti azongorohwa nezvishiri izvi? Waita hapo. Mumiriro wezvinoita ndewekuti tatumwa pasi pezuva kuti tibatsire vanotambudzika. Ndichishanda nematare aya, hatina kutumwa kunzi titambudze vanhu ba, kana kuti kushereketera vanhu. Go back to sender chaiyo yendinoita, handidi munhu anotaura zvaafambira. Dare ndo rinotaura, hamundipi zita remunhu ba akunetsai. Dare rinotsvaga rega, hakuna nhunzi inoenda pasina chironda. Saka kana mukati muda go back to sender, imimi chenyu kungonyarara, ndokupai matare, ndokupai mishonga yangu kuti iyi endai modai. Ini ndenge ndichitoona hangu ndiri mudare kuti nhingi nhingi anetsa, asi handikudziba nhingi ari kunetsa. Ngatingogadzirei nhau iyi, iro rinondotsvaga pane ari kukonzeresa, chero ndiri kumuziva, asi handitauri. Saka ukauya uchiti ndoda kuti nhingi uya uya akwari asinawo kutadziraba, potse kudzoka kwauri zvinhu zvacho. Zvinopedzera zvatodzoka. Zvadzoka kwauri. Zvakafanana nedare remheni chairo chairo, haisi dare rekuziva kuti shuwa wakatadzirwa shuwa. Kana wakatadzirwa shuwa, aiwa, zvinoenda, asi kana usina kutadzirwa ba, zvinodzoka kwauri, nekuti uri kuidaka risina chikonzero kune mumwe wako e. Saka hondo kuhondo, tsitsi kutsitsi. Kana ndichiti hondo kuhondo, kana unowo zvawakaitirwa shuwa, woti ndoda kuuya mumatare ndigadzirirei, ndinogadzira. Handiudzirwiba kunzi sekuru chakadai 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 chakadai, nekuti kana ndiri panapa pana sekuru Chiwa ari pandiri anotaura nhau dzese, anokupa zvawafambira kumba kwako usina kuzvibvunza. Ndisekuru Chiwa, haasi magamba baya. Saka kazhinji ndichishandisa mafimbo aya, dai magamba andoshandisa kana kuti zvati zviri mumatare mangu e, zvakaipa e, dai sekuru Chiwa kana kuti mhuri yangu yese, verudzi rwangu rwese vanondigarira pasi inini kuti tofamba sei mumusha, toita sei sekuru, tauya kuonzwa mangwana tine rwendo, toita sei, tiri kufamba sei. Asi handisini sekuru Chiwa, ndiri homwe yasekuru Chiwa. Ndo mafambiro azvinoita. Aiwa, vatariri, ndinogutsikana kuti muri kuzvinzwira zviri kutsanangurwa. E, usazoende kuna sekuru mangwana e, usina kutadzirwa, nekuti hanzi zvinhu izvi zvinogona kuzokudzokera iwe mwene wazvo. E, zvekare sekuru vatsanangura kuti kana uchinge mauya kumatare, ima hamutaurire matare, matare ndo achakutsvagirai nyaya yenyu okuudzai. Saka kune vaya vanga vachibvunza zvekare kuti ah, sekuru ava ndevechokwadi here, tine vamwe vataona vaisira mameseji kumainbox kwedu vachibvunza kuti sekuru ava ndevechokwadi here. Isusu kazhinji kacho hatikwanisi kukupindurai kuti ndevechokwadi kana kuti havasi vechokwadi. Tinovadedza sezvataita muzuva ranhasi kuti vazvitsanangurire vega, e, imi mozvinzwisisira mega. Saka kana muchizenge maenda kunobatsirwa, musasvike muchitaura matare enyu, hanzi munosvika mogara mudare, dare rokupandirai. Kune vamwe zvekare sekuru vari kubvunza kuti ah, sekuru Chihwa kana vachigona kuitisa vanhu mari, ivo vacho vambori nei? Waita hako mwanangu, handishori nezvandinopiwa nevaridzi wangu pamwepo namusika wangu. E, ndinoda kutenda vari pasi, ndotenda vari kumusoro. Zvemachokwadi kutambanudzirwa ndinotambanudzirwa zvakatoda kuti wandii, asi kana ndichitambanudzirwa zvakada kuti wandii, e, mukana unenge uri kuvhurwa iwowo hausi wangu ndegaba panguva iyo, nekuti kune vamwe vanhu vari kutorarawo nenzara vasina chekubata. Saka ndinoenda ndichinotambanudzirawo wandinotambanudzira, asi chendinopa nerudyi handidi kuti ruboshwe ruzive, asi ndinotoberekawo dzimwe mhuri dzakatowanda. Twangu twendinatwo twendinosara natwo ndinatwo panguva inokura mukana wangu wekuwana zvazvino handiunyepereba ndavhurirwa. E, kana ngoro dzemoto idzi ndatenga handishori. Chakanaka chiri kuonekwa kuburikidza nematara angu nekuti matara aya akanzi ndipo pachava nechiraramo changu. Saka zveshuwa ndatambanudzirwa, ndakwanisa kumbotengawo dzimba, ndakwanisa kutengawo zvandatengawo. E, asi pakukura kwemukana wangu pakuwana e, zvinenge siri zvangu ndega pazvandiri kupiwa. Kunze uku kuno wari kudzungairawo wasisati waane mukana wakavhura wendinogona kuti nditambanudzirewo nezvishoma zvandinowana, asi handiti chapa nerudyi ruboshwe ruziweba. Nanhasi zvendinotambanudza izvozvo ndozvinoita kuti zvirambe zvichivhura, matare aramba achienda mberi. Ndiwo mufambiro wezvinoita. Handisi hangu sekuru wenzara nzara ba zvekuti nana Chihwa vari pasi ava nevari kumusoro kana vachindinzwa vanonyatsoona kuti aiwa ndiri ku handizvitutumadzi ndazoitei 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 asi zvishoma zvandawana izvezvo ndiri kukwanisa kudyawo newandiri kudyawo navo zvinhu zvichifamba zvakanaka. E, nekuti chandabvunzira ndechekuti kune vaoni kana kuti vazukuru vanezenge vakuti aiwa kana sekuru vachiti ndinokwanisa kubatsira e, kunyanya vemigodhi ava kuti muite mari muvhurirwe pfuma ibatike e, sei ivo vasiri kuzvibatsira e, sei ivo vasina chavainacho mazvinzwa vachizvipindurira vega e, kuti vari kuchengetwa zviri kuvafambira zvakanaka e, ndogutsikana kuti mibvunzo yakaita seiyoyo E, muzuva ranhasi ndo zvatavinga pachirongwa kuti tipindure mibvunzo yamunenge muchibvunza e, mushure mekunge taita hurukuro. Takakuvimbisai kuti ticharamba tichingouya tichikupindurai tichikupai mhinduro. Sekuru matara nyaya yego back to sender. E, mukati imimi munoita go back to sender. Toti inini ndaitirwa go back to sender yaakundinetsa inini ndochizouya kwamuri ndichiti a ah, sekuru ndoda kubatsirwa e, pamwe ndini ndakatanga bata mm. bata ndikakanganisa mumhuri mm. zvinhu zvochizondidzokera ndaakudzoka kwamuri ndichiti ndoda kubatsirwa panofamba sei ipapo e, tinobatsirana asi chinotanga kutsanangura e, werudzi rwako waripo kana pane wawaimbotadzira mm. kuti ndakadai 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 kuita seunoreurura so mm. ndokuti tizotange kubatsirana Saka unofanira kureurura vedzinza varipo here kana tinongoreurura kwamuri chete mumatare? Aiwa, ndinoda kuti munhu wese ange aripo. Woburitsa zvese zvawakaita. Zvawakaita hongu. Ya. Pakaoma. Vadiwa vatariri, ndinogutsikana kuti muri kuzvinzwira pahurukuro yatinayo muzuva ranhasi. E, saka sekuru kubva zvatapedzisira kuonana paya takazombosangana zvekare kwamambo Hata uko kuine imwe mhuri yanga yauya e, ichiitirwawo matare aya yaitirwa e, vainzi vakatuka matare e, vakanga vakuzoripa chinokonzeresa kuti vanhu vazotanga kutuka matare chimbori chii toti ndauya ndabatsirwa semhuri yatakaiona vaitobvuma kuti takabatsirwa zveshuwa asi chii chinozoita kuti vanhu vazotanga kuti haa nhasi ndafunga kutuka matare inini handidi ku Handidiba wanotaura taura kana kunyora zvenhando mm. E, ndine hondo muchazondiziva henyu iyo mhuri yakauya iyo yamakaona ndofunga makaiona ndakavabatsira zvakanaka zvinhu zvavo zvikafamba mwana anga achirwara akapora aka varume mumusha imomo wanga vasina simba mukati memba asi simba rakadzoka zvinhu zvikatanga kufamba zvakanaka wakasara necheredzwa rangu remazana mairi ndisikakanganisi e, pawakazouya wakasvika ndiri kumacheki ndanga ndatobuda nemusikana wakandimirira pamba wachidhakwa wandimirira pamba wachidhakwa e, wakazo ndakazosvika kuma 7 8 Wakangotanga kutaura taura twakawanda. Gamba racho randaa ndakawapa rakawachengeta rakazorudza nhamo dzese nematambudziko. E, vakaita rekukanda pasi. Ndikati ko mitauro tauro yese iri kubvepi? Zvinhu zvenyu hazvina kufamba here? Zvinhu zvedu zvakafamba. E, saka chii? Ndati ah, alright endai kumba kwenyu. Mukufamba kwavo vachisimuka kuenda kumba kwavo vakadonha nemidhudhudhu munzira. Vakakwara kwara. E, mangwana kuchingoedza mwana anga ane mwedzi apora watoti takanganwa akatanga akamuka achitanga kurwara simba ranga riri ramo mumba magetsi anga amo mumba akatangazve kushaika ndopawakazonditsvaga ndikangoisirawo nhau iyi kuna changamire ata ndikati ndomumiriri wazvakaita wakabudazve sekuru chihwa wakataura zvavaida nekuripwa kwavo inini ndikapa tikaita chinhu ngatiitei ndoda kufamba handifambi nendondaba kana tiri mumatare handisi shamwari yenyu kana zvekutukwa tukwa chero usina kupinda matare angu handizvidangu nekuti vamwe venyu vanotazotakura dzimwe nhau kana dzimwe mhemberero dzawasingazogoni ba zveshuwa kana ndikati matare ndangotsamwa inini bedzi ndisina kubata matare ba e, zvinhu zvangu zvinoteera kana ndikati munhu ngaabude apa nhasi ndoda kubuditsa munhu uyu ngaabude uyu anobuda asi handizvitutumadzawo kana kuti ndinoti sezvo ndakasiirwa zvandakasiirwa kunzi ndibate basa ndozvitutumadza kuti ngazvidaiba kana kuti ngandioni ndoda kungoshanda nevanhu zvakanaka nanhasi hamusati mambondiona kumatare kunzi ndazopa munhu chinhu chinhu chacho chaakudai saka ndiri kuzodei ndiri kuzodei aa ndoda kushanda nevanhu zvakanaka munhu kana achitouyawo kwauri ane matambudziko e, anenge atoriwo panguva yakaoma saka ngatibatsiranei zvinhu zvidii zviite asi kutukwa handikudiba e, mirango yevanotukwa tichazoitonga hedu panapa muchazondibvunza handidi kutukwa apa tinoda kutonzwa sekuru kuti toti andatuka ndaona chii chinoitika ah, handidiba kuti ndizobatire munhu ndiro yemagamba mm. kuti endai handizodiba nekuti anotsvaga anotsvaga ndopaya paunozouya uchinzi ndoda nyati e, nyati mbiri e, sezvatakazoona kudare uko saka kubva ipo paya patakasiya mhuri iyayi zvakazogadzirika here sekuru e, wakaripa ndikasumawo kumagamba ndikasumawo kuna sekuru chiwa ndikatoti nezuro nyati yangu ndakatoitora nezuro mm. e, imwe yacho wakandipa nyati mbiri ndizvozvo e, Asi semuvanhu vanenge vano utongi hunenge huriwo pamberi pedu vanenge vachitibatsira kutiyananisa e, munozotiwo zviri apa izvi matimburiro haarambiwiba e, bataiwo apa e, zvinhu zvofamba zvakanaka chandisingadiba kuti ndakugadzira zvinhu zvangu wozotanga uvhaira Handidiba. Nditori munhu ane hana stereki. Vanhu vakawanda vamwe vanhu vakuru kuru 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 vanotouya kumba kwangu. Vamwe vanototipa zvipo zvakakura asi hapana anoziva ba kuti tanga tinomboshandidzana. Vanhu vanotozikanwa vanhu vakuru vari mukati menyika ini vanouya mumatare asi zvinongoperera mumatare medu anotobvisa bhutsu ogara pasi dzimwe dzimwe zvigidhi chaizvo zvinotogadzikwa apa munhu otobvisa bhutsu dzake ozobvisa pfuti nhatu dzotoiswa vamwe vanhu vanotozikanwa vane mabodyguard munomu muzimbabwe asi vanouya mumatare handisina kumbobvira ndakati bufuba kuti ndaandina nhingi kumatare saka basa iri rinoda kudzikama nehana yakanaka zvinhu zvofamba zvakanaka chete mm. kochizoitawo vamwe vaiti takanzwa kuti sekuru chihwa vataiwa ini ndinowanika mutauni munyanga e, asi toda kuti timbonzwawo kuti dzinde rasekuru chihwa e, riri papi chaipo chaipo pavanobva chaipo chaipo ndepapi Eh, ndiri mukati menzvimbo yenyanga imomo bore village mhm. bore eh. village iri kupi sekuru tichidzika kwasedze nabhinya road eh, tichangodarika pamangondosa eh ndizvozvo ndo pandaberekerwa uku kuzoendawo kutownship kudii kungewo kuri kuupgrader kubudikidza nekutambanudziwa nematare kwacho handisi hangu wenzara kana kuti wechinherera mm. ndinoda kungoti wane madzudzo apone handisi pakuvawarira mari ba dzimwe mari dzindotopiwa ndinotenda mm. ndinototendwa ayo e, vadiwa vatariri muri kungozvinzwira pahurukuro yatinayo muzuva ranhasi e, tatiregai tijekese imwe yemibvunzo yamaibvunza nekuti vazhinji vaibvunza panyaya yemagamba pasekuru kuti zvakambomira sei e, ndiri kuona ndiro iyoyo munayo paseri penyu apo iyo ndinotenda ndogutsikana ndo yatakamboona muchikamu chadarika mm. e, toda kuti mutitsanangurire zvekare kuti pamagamba apapa zvakamira sei nekuti vamwe muchikamu chadarika ichi makangotiratidza wani chete ka kune vanoita tiri kuona anenge akati wandei ari mundiro kune vanoita zvemapfugamo mm. vanoitawo zvemachechi. Asi pamwe pacho chaunga chevanhu chinenge chisi kuuya. Achi vamwe vari mumasowe vari pakufambira dzababa Johani. Asi hazvisi kuunza shuga nemafuta bakumba. Hakuna chaunga chevanhu ba. Umwe anogona kungobatsira munhu e, otopona asi obva atotendwana nebhanduru remavheji. Vamwe vachipiwa ngoro dzemoto imhepo, uso hwako hunenge hutori nerima. Saka iri igamba remapfugamo, igamba rekereke. Kuti uite chaunga chevanhu potsi utendwe. Gamba rangu iri haringodi upombwe chete ba, harina ropa ba. Ukatora gamba iri ukandoriisa hako muupfu zvakanaka-naka urigadzika pasuwe pako pakahwanda hako kana kuricherera. Hauwadi ba vanhu pasuwe. Hapauyi vanhu venhando nhando venzara ba. Panouya vanhu ende vanotenda nderemapfugamwe. Iri gamba iri rinoshanda zvemabhizimusi. Mukuona rine mari yandakaisa apa. Pane muti uri apa. Rinoshanda zvezvicherwa. Unodeketerera kwariri. Ava ndiwo baba wacho. Unodeketerera kwariri riri mukati mendiro. Wozopiwa vana vacho. Vana vanenge vari kuwanditakuri. Wozopiwa vana vacho kana mumwe chete. Kana pari pamaini wotsvaga pekugadzika zvinhu zvako. Rinokupa zvimicherechedzo yakanaka. Mumazuva mairi matatu inoputika shuwa mari. Andiiti matare anonyadzisa. Pendinenge ndafamba ndafamba. Saka vanenge vane shungu vachafara. Pane rineri rinoshanda zvemabhizimusi. Kana ichiti mabhizimusi, nyange ukavhura chikoro rinodeidza chaunga chevanhu. Kune vakuvhura maprivate school, kune vari kuvhura zvakasiyana siyana. Rinodeidza vanhu kana kambani kuti ndoda kuti zvinhu zvingotange kusimuka. Hausweri usina kuverenga mari. Asi iri mishonga yakachena iri mukati umu, chezvisingadi haridiba upombwe, haridiba zvinhu zvisina basa, rinogona kukutiza. Asi ukatizwa naro unozoripa. Zvinenge zvatomhangara kuti wazvitadzira. Wotofona kuti sekuru ini ndakasoisa mushonga wangu pakati. Handisi kuuona. Inini sasekuru akatumwa kunzi ndibatsire nyika. Handisi munhu uya uya wekuti ndinoda kuti vanhu vatambudzike ba. Ndiri munhu akaswatuka anokujekeserai zviripo. Sekuru gamba rangu pandakarisa handisi kuriona. Iwe unenge ona hako zvawakaita. Muzukuru gamba rako riri kuno. Nguva iripo ndokuudza. Uka ari mumwe anongosiya kuti rirambe richibaya mumusha imomomo richiita zvariri kuita richikonzeresa matambudziko. Richiita zvariri kuita. Asi ini ndinoshanda nevanhu zvakanaka ende handina handizoku ungori client yangu mangwana nekuswera mangwana. Saka ndinokubata zvakanaka kutadza kuri muvanhu. Asi ndichikugoera ndotokugoera ndichikutsanangurira kuti zvakadii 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 zvakadii. Sekuru ndakanzwa muchiti kana uchinge waita zvekutadzira gamba iri, waita upombwe, waita zvawaita zvakasviba zviya zviya, wotanga wageza, wageza maoko nemunyu. Zvinozobvira kuti wakageza kangani. Ehe, ndokwandaida kuenda wakatadza kangani. Kune vanga vachiti inini ka hazvinetsi. Ndinongoenda ndonopomba ndodzoka ndogeza maoko nesauti ndodzokera ndonobata gamba Nhasi ndobva ndodzokera. rinokutambira. Nhasi rinokutambira, mangwana rinokutambira. Tatu tataturana ende zveshuwa rinokutiza asi unotanga kuona matambudziko ausingazogoni. Aiwa ndogutsikana. Pane vanga vakabvunza zvekare ipapo kuti aiwa kana zviri zvekuti kugeza maoko nesauti ndinongonopomba ndodzoka ndogeza ndoenda futi ndodzoka ndogeza. Mazvinzwa kuti kaviri kechitatu maburana gamba rinenge rava kuenda rakudzokera kuna sekuru maakunoripa. Sekuru, ndaita mari negamba rangu iri. Makati unogona kudzosa pamazuva mashanu. Wodzosa gamba. Vamwe vanoti mari iyi haizobva yangonyangarika here? Ndinotodya zvakasununguka here? Chii chinozoitika kana ndadzosa gamba? Eh, muzukuru wematare, rega ndikubatsire. Inini handingoiti zvekuti unongoita mari usina zvauri kuita. Ndinongogadzirira munhu ane zvaari kuita. Mari ndeyako. Nekuti uchindishopa gamba iri unotosvika usumawo kuti ndatora sahwira uyu pasekuru Chiwa. Uchiisira upfu, uchiisira upfu kuti toda kuti mubatsirane naye sahwira uyu. Zvidai, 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 wari mumusha wogashira. Zvinhu zvoita zvakanaka. Kana ndichitokupa kuna vamwe vandisingatopiba, wendogona kupa kana dumwa. Rudzi rwake rusi kuda gamba ruchida dumwa. Saka zvinongodii? Zvinongosiyana. Asi chero ukatora chinhu changu ukaenda nacho, hazvinei kuti unopinda kereke ipi, hauna tsanangudzo dzakashata dzaunopiwa, hauna kupumwa kwaunoita kwakaipa. Ndinotenda. Saka tiri kuti here sekuru, ndanzwa mataura ipapo mapajekesa pekuti zvaunenge uchiita zvinenge zvakachena, mishonga iyi yakachena. Ndinoda kuti ndidzoke mbichana pandanzwa paya muchitaura nyaya yekuti kune vanenge vachiitawo zvekwaBaba Johani vanenge vachitora magamba aya. Ko toti inini pandiri panapa, handina mweya wandinawo, asi ndinoda kutotanga chechi, ndinoda kutotanga kereke, ndinoda Apo kutopinda ndopazori muone. Zvinoita here nemagamba aya? Ndopazori nekukumbirira. Handitangi ndashandisa magamba aba. Ndinokumbirira varidzi wako, ndokubika nemiti yakasiyana siyana, woiswa mubefu, waiswa mubefu, ndokubika, ndokutemera, ndakutemera gamba, pamwe pacho ndozotongokupirawo hangu chaunga chevanhu, asi unodzoka uchitopisa zvekutobata kana zvidhoma unotodzoka uchibata. Saka ndo here paya patinenge takuzonzwa zvichinzi ane musoro wegora? Handimboshandisi Mino ehe, yebere. gora, mino yebere, hongu, shuwa, zviriko, mishonga irimo mumatare, asi ndinongonyanya kutemera munhu bedzi, kubika munhu ndomutemera. Izvezvo izvo ndinoita gamba, pamwe uzotongokupawo hangu kukupira chaunga chevanhu kuti vanhu vawande. Saka vazhinji vamwe vatiri kuona kunze uku, vaprofita ava, kune vaprofita vatiri kuona zveshuwa vari kungopisa. Umwe anoti tisingatombomuzive, totongoona munhu atanga kupisa. Ende zveshuwa anenge achitonhonga tsono munhu iyeye. Inini handina divi rendinorerekera kana kuti rendinowenga, asi ndotoona kunge kuenda kumapfugamo kuti uyereswe, ehe, ndizvo panditoona kunge kuzviendera hako kun'anga wega kuri nani, nekuti munhu wacho unenge wakutoiendera akutobikwawo. Anenge ari kumasowe masikati, manheru anenge ari kuna Munhu wacho atobikwawo, ko kuzviendera hako direct, but kwete kuti nekuti wakatumwawo shuwa wariko, Ndizvozvo. asi wakawanda matsotsi. Utsotsi hwendikutaura ndehwekuti anenge achienda achiita zvekuboostiwa zviya zviya. Saka ko kungozviendgara wangozviendera hako pabooster chaipo mbuni. Wogara wangopedzerwa ipapo. Wogara waitiwa. Zvamuri kutaura izvi sekuru, tinenge tasangana nazvo kana kuti tazvinzwa kubva kunana chiremba vakati wandei. Saka ndogutsikana kuti kana kuine vanoteera zvirongwa zvatinoburitsa, muri kuzvinzwa kuti zveshuwa variko vanhu vari kuuya vachibikwa. Kune vamwe vaimboti haa nhingi anonyepa zvaari kutaura izvi hazviko. Muri kunzwa muzuva ranhasi zviri kudzokorodzeka zvekare muhurukuro yatiri kuita kuti aiwa, zviri nani kuti iwewe kana waona kuti zvakunetsa, gara wangozviendera wega wonobatsirwa. Nekuti vamwe vanhu vamuri kuzoswera muchiti tinoona vamwe vanenge vachiti aiwa, kana zvanetsa tizira kuchechi. So hatisi kuti kuenda kuchechi kwakashata, asi tiri kungoti kune vamwe vari kunzi vanenge vachitonobikwa. Sekuru, chinonzi befu chinda vanoti ndokuisira mubefu. Vamwe vanenge vada kuzonzwa kuti chii ichocho chinonzi Mishonga yechivanhu yekuti ndinokufukirisa. Ndapiwa budamo, wobva wageza nemvura yawafukira, ndozokutemera nyora. Mushonga wogara paropa rake rako. Ende chazvinoita panhau iyi muzukuru ndezvekuti unogona kunge mukati merudzi rwako mune dzimwe nhau dzakasobatwa nechiwanhu dzekuti iwewe wotiramba uchiti inini ndoda kuenda kumapfugamo, hakuna chinondobuda zvakanaka ba. Unopedzisira ukatuka musika vanhu iye Mwari, nekuti unenge wagara uri mumbira dzakondo kare. Uri kufanira kuti usunungurwe kuchiwanuku kuti uzotenderwe kunamata. Kunokumbirwa kuti ndoda kundonamata. Zvoonekwa kunzi zviri kuita here kana kuti kwete. Eh, saka muchiona chero wechishanu wachizoti chimbodzoka hako dzoka hako kumumusha nhau dzinenge dzisina kunyatsa kuita zvakanaka chiri kuita kuti vanhu vazotuke musika vanhu mwari kuti hazvishandi hazvidii inhau yekuti kunenge kune nyaya dzechivanhu dzakaitwa kana kuti pane kushereketwa kwechivanhu uri paropa rako kana kuti nhau dziri pauri kana zvipo zvechivanhu zviri paropa rako iwewe wobva wazviramba hapana ba chinondobuda kwauri kuenda kwacho nekuti uko hauna kukumurwa zvinoramba zvakasunga asi ungoenda uchiwana gedye gedye utoenda uchiwana gedye gedye ndomuitiro wazvinoita chimbonzwaiwo zviri kumashure kwenyu kuti zvakadii zvafanana nekuti ainini ndinonamata iko kune ngozi yakamira uko ngozi inoripwa nenzira yechii inoripwa nenzira yechiwanhu saka muri kufanira kutomboita chiwanhu mainini mumbofanira kuita chiwanhu mukoma mobva mazviri kana zvakutenderai mapedza mozooneka henyu kuti ndakundodii ndakundonamata tese tese kumapfugamo tinotoenda Asi zvandakatumwa kuti ndizadzise, ndinofanira kuti ndizadzise nekuti zvimwe zvipo zvechivanhu, zvimwe zvipo zvakasiyana siyana zviri muvanhu, ukangochirega chete kuchiramba unoita rombe risingaiti. Ukachirega chete pamwe kutofa usina mukadzi ba. Uri munhu wechikadzi ukachirega chete unopinda dzimba uchidzibuda. E, saka chandongokurudzira zvaunongotaurirwa Zviteerere. Ngatifambei mumatare, ngatifambei mutsanangudzo. Chinhu zvinhu zvakachakanaka chinowanika. Mm. Eh, sekuru tichida hedu kunopendera hukuru yedu ndoda kuti mbotitsanangurira pane chimwe chinhu chatinogara tichibvunzwa nevaoni vanenge vachiona zvirongwa chii nekuti vamwe vanenge vaingoti tinongonzwa kuti mweya wechikwambo tinongonzwa kuti une chikwambo uri mukadzi wechikwambo chinenge chimbonzi chikwambo ichi chii Maita henyu chazvinoita ndechekudai e, mumusha munenge mune hubatwa batwa hwaita kana kuti nyakundibereka inini obuda oenda kwaanoenda opiwa zvaanopiwa semushonga apiwa chikwambo e, chine zvechinoda chine zvechinoda kana ari sekuru kana kuti ani wawaendera Chiremba iyeye kana ari munhu kwaye anotokujekesera kuti zvichazoda mwanasikana kana zvichazoda mwanakomana woti iye ndinozvigona wotambira e, pane zvazvinozotongoita kuti pave nemunhu anotonzi uyu uyu haasisina chawakaba amunhu wechikwambo chikwambo ichi chinoteera chakaita bvuri rinoteera so kana riri bvuri rinogona kuita bvuri rechikadzi kana rechirume pamwe pacho kana zvabatwa zvisina kunaka ba kusiyana naana chiremba rinogona kutoita kamusikana kuita kamukomana kuchinja kuita kamusikana kuita kamukomana asi chiri chinhu chimwe chete saka chinenge chiri kupedza vana vacho vese vanakomana hapana anoroora achigara nemukadzi vanasikana hapana anoroorwa futi kusvika nhau idzi madziripa madzigadzira idzi ende nhau yezvikwambo yamataura iyi e, kumunda kwangu ndinoinzwisisa wakawanda vana baba moto mudzimba hawana hawana simba mudzimba ba nenhau yekuti watori nowakadzi wavanawo kare e, saka unosara kuti ndoenda pane munhu wangu watoneta kare pamwe pacho zvinokupa mucherechedzo wekurota uchirara nemunhu mumwewo asi wakarara nemukadzi mumba uri mukadzi unogona kurorota uchitorara nemumwe murume asi une murume wako atori mumba kana kungonzwa usada murumeba kungonzwa kutongobhoekana kana kungoita mazisimba amwe asingaitiba ekuti murume wako haakubati ba unomurova zvisingaiti imhepo idzodzodzo kana richibata kuchirume riri gwambokadzi rinopedza simba mumba rinogona kudzosa nhengo kuti kaite kadiki diki yopinda mukati kuchengerwa ropa rako unenge uchichengerwa unenge wakachiwiwa ukadiwa asi nemudzimai wako unaye mumba unenge uchiziva kuti ndiri kuda izvi ndinoda kuzochemberera ndine izvi asi mhepo iyoyo unogona kuramba zveshuwa ukasamira saka wane nhau idzodzodzo nhau idzi munogona kutongoti muchipinda mudare e, mauya semusha mhepo iyoyo yotohaka pamunhu wamauya naye ndokunakidza kuita matare ewashibhiyani yototanga kuhaka pamunhu wamauya naye ndakatorwa kwanhingi ndichishandiswa basa rakadai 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 Akazonge ati achandipa mwanasikana asi azondinyima. Zvazodai zvazodai zvazodai. Kuwashibhiana e, kumatare ewashibhiana kunonakidza. Ehe tinenge tichi tine matambudziko asi munodzoka wambosununguka wanzwa kuti o oh. Nekuti chazvakanakira pane kuhaka pane chii kana kutongotanga unzi dyo nasekuru kana wabuda. Saka nhau iyi yekuti munhu anosvika 37 asina 37 years asina kumbonzi ndokuda ba unogona kunge une bvuri riri kukuteera hakuna anokuona shuwa chero uonekere sei unogona kusvika 45 uri jaya Munonditendere, munondibvuma here kuti kune munhu ane 45 years izvozvi izvi asina kumbonzi ndokudaba muupenyu hwake? Variko. Ah, matinotorarama umu tinosangana nawo. Kutoti ukati munhu ndiri kuda zvoita kunge wamuti ndoda ndokucheka nebanga. Ndoda ndokuuraya iwe kuti munhu ndiri kukuda. Asi uone munhu wacho anenge atori musvinu. Saka musachengete nhau idziba, fambaiwo kufambira upenyu muchibvunza. Ukaona usi kunyengwaba, pane zviripo pamberi peuso hwako. Ukaona usi kudiwawoba, pane zviriko pamberi peuso hwako. Chimbofambawo, hazvinei nekuti waenda kwasekuru ani, asi chimbofambawo unzwe, unogona kunge une katurike. E. Kungoti kwadoka e, vanhu vakachagara pamwe muchitoona TV wautonzwa hope unenge wanzi uya ndikugande wamwe unobva watoona anobva atobuditsa nembeu ipapapo akatogara kudai saka irima munenge mune uso pamhepo pauso hwenyu rima pamberi peuso hwenyu ndinoshuwira kuti munhu anorarama e, pasi pezuva ngaambobvunzire bvunzire upenyu hwavo kana uri uwe wariwo mumabasa umu kupota uchibikwa bikwa zveshuwa umboiswawo mubefu uchibikwa bikwa wotemerwa temerwa ndo zvinoita shiri yakangwara inovakadendera e. Aiwa e, vadiwa vatariri ndinogutsikana kuti hurukuro yatiinayo e, muzuva ranhasi e, muri kuinzwa muri kuzvionera e, ndogutsikana zvekare kuti vane mubvunzo e, yapindurika pahurukuro yataita iyi e, sekuru mm. Mashoko mamwe amungade kusiya muzuva ranhasi pahurukuro yatinayo iyi ndeapi kuvazukuru vari kuona chirongwa kana kuti vachazosangana nechirongwa kana kuti vachazoda kuuya kuzobatsirwa nekuti ndogutsikana kuti mibvunzo mizhinji yakabvunzika e, tatoibata tikaipindura tikatowedzera zvekare nezvimwe e, zvanga zvisina kubvunzwa asi tangoti regai tibve tataura nezvazvo muzuva ranhasi ndezvipi zvimwe zvamuri kungoti aiwa muzuva ranhasi ndoda kuti ndimbosiira vazukuru vakatarisa chirongwa muzuva iri ah, chandinongosiira vazukuru nhasi ndechekuti ngatifambirei upenyu hwedu e, tisa zvinonetsa zviuye tichiziva kuti chakadai nechakadai ndo chiri kundinetsa Ngatifambirei upenyu hwedu potsi piri wana chiremba nguva yatiri ino wawandisa vamwe wacho vari kutopemhawo kutsvaga kurarama imbavha e, usangobvume bvume zvausingaziviba mirira munhu anoti anobatsira muprofita munhu ane dare anoona zvakawanzika munhu ane dare anoona zvakawanzika Pihwa zvawafambira iwe usati wazvibvunza. Ndo zvandinotaurira. Farirai kusvika panzvimbo kunze kwewazukuru wangu vamwe vari kure vanoti tiriwo kure. Ehe unogona kuzogadzirirwa uriwo kwauri. Asi farira kuti upihwe zvawafambira usati wazvibvunza. Saka pachizonzi ndoda mari yedare, mari yebadza yemundiro. Usati inini ndakufonerai nekuti murume wangu akaenda kana kuti mukadzi wangu akaenda ba. Ngaataure kuti ehe ndiri kuona zveshuwa ranga yako yaita sekuti yafuratira zvadai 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 zvadai. Wototi hongu wobva waziva kuti eh tiri kumbofambidzana. Eh. Ngazvizorambe vakawanda vari kubirwa pfuma eh nenhau iyeyo yekuti vanoda kutaura nhau yavo. Maita henyu. Aiwa, eh, vadiwa vatariri ndinogutsikana kuti muri kuzvinzwira zviri kutsanangurwa muhurukuro yanhasi. Eh, isusuwo zvekare eh, senhepfenyuro inokupai zvirongwa izvi tinenge tichitoshuvira kuti kana muchinge maenda kunobatsirwa kana zvaita dzokai motiudza kuti aiwa zvandakafambira zviya zvakaita kana zvaramba dzokai zvekare motiudza kuti aiwa nyaya dzandakafambira dziya dzaramba tinoona vazhinji E, vamwe vanouya vachitibata ah, ndakazoenda kwasekuru zvakafamba. Vamwe vanouya vachitibata ah, sekuru havasi kubatika, zvinhu zvatinoda kuita zvacho hazvisi kuda kufamba zvakanaka. Saka rambai muchiuya nekuti feedback dzamunenge muchitipa idzodzo dzinotibatsirawo zvekare isusu kuti tizive kuti matambudziko amuri kubatsirwa nana sekuru e, ari kufamba zvakanaka here kana kuti haasi kufamba zvakanaka. Nekuti ukauya ukandibvunza kuti sekuru ava ndevechokwadi here, iwe uchizoenda kunobatsirwa woregedza kudzoka kuti tizive kuti e, wakabatsirika here kana kuti hauna, zvinogona kuzotinetsa mangwana kuti tikwanise kupindurawo vamwe vanenge vachida kudii kubatsirwa. Saka kune vanenge vachida kuenda kwasekuru Chihwa, mazvinzwa kuti hanzi musasvike muchitaura zvamafambira, munomirira matare okupai zvamunenge mafambira imimi mogutsikana kuti ndizvo zvatafambira. E, tinotarisira kuti kana kuine vanezenge vaenda kunobatsirwa vaya mozongodzoka nemeseji. Hatitoda kunzwa kuti dambudziko renyu ranga ririrei, tichida kungonzwa kuti aiwa takaenda kwasekuru takanobatsirika zvakafamba, kana kuti aa takaenda kwasekuru hapana chiri kufamba. Zvese izvozvo tine tichizvida. Sekuru vanenge vaida kukubatai vapei zvekare pekuti vakubatei nhamba dzenhare e, kuti vazukuru vagokwanisa kufona, nekuti pamwe pacho isusu tinobvunzwa, vamwe vanotozopedzisira vakuti hasha kuti hamusi kutipindura, hamusi kupindura, but foni dzacho dzinenge dzakazara mameseji apa tinenge mabasa. Saka mukagara mavapa pachirongwa kudai so zvinotirerutsirawo isusu kuti anenge achinzwa anogara atora nhamba otokufonerai. Maita Vamwe tinozongopa here. Ndiri munhu anoswera mumatare, ndinomboita busy. Plus 263 ngaisandiisirwe WhatsApp, kwete kuti ndinoonini, ngawandifonerewo kuti zvindirerukirewo, nekuti toko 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 nefoni ndinoda kuita zvematare, zvinondiremera. Asi wazorowo kunze uko kufona kwacho kunozoti nyanyiwo kudhura. Kudhura, ndizvo. Saka namba dzangu dzenhare ndichakupai 0783 924 180. Ndichadzidzokorodza zvakare, 0783 924 180. Ndichakupai dzenet 1, 0718 609 839, ndo dzenet 1. Pamwe bad network inombojamba jamba, Inonetsa, ndizvozvo. Wanongozamawo kwese. Asi WhatsApp munhu pamwe munhu ari kunze, kana kufona hako neWhatsApp, kana uri kunzewo kweZimbabwe ndinomanikidzira kuti titaure tese. Asi kana vari munoma, dhora chairo rakawandisa kuti titaure. Fona ukapedza nyaya dzese. Ndinotenda. Wane shungu wachafara. Ticharamba zvekare tichingoteera kuti tinzwe kuti zviri kufamba zvakanaka here, vazukuru vari kubatsirika here. Ndinogutsikana kuti kune vamwe vakatombotibata, vamwe vakatorawo nhamba vakafona. Kune vasati vapindurwa vaya vaya, tinenge tichikupindurai. Sezvamuri kunzwa kuti WhatsApp dzacho dzinopedzisira dzawanda mameseji, saka musazoite hasha. Ndosaka muzuva ranhasi tati sekuru vakupei nhamba dzenhare kuitira kuti mukwanise kubatana navo direct zvisina isusu pakati. Isusu chatangoita chete kukuunzirai chirongwa, mobva manzwa kuti sekuru vanoshanda sei, ndaapi matambudziko avanobatsira. Saka tavapa mukana wekuti vakupei pavanobatika kuitira kuti mugokwanisa kuvafonera. Kune vamwe vanenge vatori nematambudziko ekutoti upenyu hunenge hwakatomira patambo, achitoda nhamba, isu tononoka kukupa, vamwe vosvika pakurasikirwa neupenyu. Saka tati sekuru vakupei nhamba mugofona. Saka musaregedza kutora nhamba kune vanoda kubatsirwa vaya. Torai nhamba ipapa pahurukuro yataita iyoyi, mofona, mozongodzokawo kwatiri muchingotizivisa kuti haa ndakaenda nedambudziko kwasekuru Chihwa, zvakafamba zvakanaka. Izvozvo zvinoita kuti kana kuine vamwe vanezenge vachibvunza mimwe mibvunzo yamunombotibvunza iya, tikwanise kuvapindura. Sekuru, tinokutendai nekuva nesu muchirongwa muzuva ranhasi. Ndogutsikana kuti vazukuru vapindurika mune zvakawanda. Mibvunzo inoramba ichiuya, hairegedze kuuya. Pamwe pacho mukatopinda mucomment section munogona kutoti a vazukuru vazodai, asi izvozvo zvakanakira kuti vanenge vachitsvaga kunzwisisa. Saka mukazovatsanangurira zvekare nekuvapindura mibvunzo yavanenge vainayo, ndogutsikana kuti zvinofamba zvakanaka, ende zvinoita kuti vanenge vachiuya kumatare vaya vauye vachiziva chifambiro uye nemafambiro avanenge vachiita. Ah, maita henyu muzukuru wematare, ndinotenda nechirongwawo chatanga tinacho. Kuvazukuru vese kwamuri ikoko uko vari nyika mukanza nevari padhuze, ndinotenda chose. Vanenge vane shungu vachafara. Ndatenda, goodbye Sanda. Aiwa, tinotenda sekuru.